Kaziwai hama, rino izuva regumi namatatu rokuverengwa kweOma. Ngatitangei nemaropafadzo. Makaropafadzwa imi Mwari Baba, Musiki wezvinhu zvose. Makatipa mirayiro yenyu kuti tive vatsvene, titsveniswe. Ndokutipewo murayiro wekuti tipote tichiverenga Oma. Rino izuva regumi namatatu rokuverengwa kweOma, zvichireva izvo vhiki imwe chete namazuva matanhatu. Tiri kuda kutaura pamusoro penheyo dzesimba. Kuti simba rinobva kupi? Kana uri baba, hubaba hwako hunobva papi? Hunofamba sei? Hunoenda kupi? Wakaitirwei baba? Kana ndiri kuti wakaitirwa baba ndikurevawo nemi madzimai. Wakaitirwei amai? Wakangoitirwa amai kusika chete here? Hapana chimwe chinhu chaunofanirwa kuita here? Hapana zvimwe zvinhu zvaunofanirwa kunge uchiziva zveuamai hwako zvisiri zvekungoisira vana chikafu patafura chete here? Pane zvimwe zviripo here zvinotarisirwa kwauri? Kuti tinzwisise nyaya iyi tinofanirwa kutanga taenda kuna Zvirevo nekuti nyaya yatiri kutaura iyi inyaya iripo pakati pedu nababa variko kudenga. Tina Baba vamwe chete, ndivo variko kudenga, ndivo vakasika zvinhu zvose. Tino mudzidzisi mumwe chete, ndiye wakauya panyika akadzokera kudenga. Imi mose tiri hama, vana vomunhu mumwe chete. Muri kupanzwa ka? Hakuna muenzaniso woubaba hunopfuura muenzaniso waMwari nesu. Mwari ndiye akatipa mirayiro yake sababa. Hongu baba hatigare tivaona mazuva ose, asi tinovaita sei? Tinovatsvaka. Zvikanzi hatingavaone nemaziso, asi tinovaona pamweya. Kuvaziva ndokuita zvavanenge vatirayira kuti tiite. Hakuna imwe nzira inotaura ukama hwatinahwo pakati pedu naBaba kupfuura mirayiro yatakapuwa. Ndopane simba rerudo, ndiyo nheyo dzesimba. Muri kupaona? Nekuti kana tava nemurayiro waBaba, tava vadyi veumambo hwaBaba, tava nesimba. Kana uriwe muchinda, uriwe mwana wamambo unoremekedzwa, uri wemwana wamambo une simba. Asi nyangwe nesimba iroro kuti rinzi nderako unofanirwa kunge uchikwanisa kurishandisa zvakanaka nekuti iwe nababa hamuna kusiyana mune zita rimwe chete ndosaka zvichinzi nababa vabhabhatidzei muzita randakakupai tichitaura tichiti muzita rababa neremwanakomana neremweya anoera ndiro zita rakanyorwa patiri iroro sezvo zvamunonzwa pamaropafadzo anoitwa navaRevhi navaprista vechiRevhi zvikanzi baba muise chi zita renyu pavari mugovaita sei mugovaropafadza tinozviwana kupi izvozvo regedzai ndikupei vhesi yacho uyu ndiwo murayiro wokuropafadza wakapiwa vaprista kuti vapote vachiraidza vanhu Zvikanzi pana Numeri kune vaya vasingagone kuti numbers vasingagone kutsinga chirungu inumbers 6 verse 22 kusvika pa 27 Numeri wetanhatu verse 22 kusvikira pa 27 zvikanzi Jehovha akataura naMozisi akati taura naAroni navanakomana vake Munofanira kuropafadza vana vaIsraeri nomutovo uyu. Muti kwavari, Jehovha akuropafadzei, akuchengete. Jehovha akuvhenekere nechiso chake, akunzwire nyasha. Jehovha akusimudzire chiso chake, akupe rugare, Jehovha aise zita Zvikanzi nokudaro, vhesi 27, vachaisa zita rangu pavana vaIsraeri, neni ndichavaropafadza. Amen. Saka zita rababa riri pamuri, iro zita ratinoziva kuti ndere mukuru wedu dangwe, Ishe wedu Jesu Kristu, uya wamunoti Mesiasi, Yeshua. Zvikanzi zita rake riri patiri isu, asi riri patiri nemutoo upi kana tichionekwa kunzi tiri vana vababa? Ubaba hwacho hunoonekwa sei? Nokuziva mirayiro yaMwari nokuiita. Ndopane zvose izvo. Pamurayiro waMwari ndopana Mwari, ndopane mweya waMwari, ndopana Ishe wedu Jesu Kristu, ndipo pane shoko, ndipo patiri. Tiri vana veumambo. Muri kupanzwa ka? Zita riri panani? Patiri. Tadaro izvi, hakuna imwe nzira yokuziva ukama hwacho kana huchitsanangudzwa sekumatsanangudzirwo ahunoitwa nani noungwaru. Tikati isusu tikaenda kumabhuku eProverbs, zvirevo, tinonzwa mashoko anenge achibuda pakati pababa nomwanakomana. Yatimboverengai mamwe acho akati wandei. Hama dzangu, ndoda kuti mukurumidze maita connection nababa. Saka handi kuna Proverbs tongonoverenga zvimwe zvirevo zvacho zviriko, tichitanga nepana Proverbs kana kuti zvirevo 2 verse 1 to 22. Mwanakomana wangu, kana ukagamuchira mashoko angu nokuchengeta mirayiro yangu kwauri, kuti urerekere nzeve yako iteerere uchenjeri, nokurwadza mwoyo wako kuti unzwisise, kana ukachemera kunzwisisa, ukadanidzira nenzwi rako kuti uwane njere, zvirokwazvo kana ukahutsvaga sesirivheri, ukahutsvakisisa sefuma yakavanzwa, ipapo uchanzwisisa kutya Jehovha nokuwana zivo yaMwari. Nokuti Jehovha ndiye unopa uchenjeri, mumuromo make munobuda zivo nenjere. Unovigira vakarurama uchenjeri chaihwo, ndiye unovoya vanofamba muzvokwadi. Nokuti unorinda makwara okururamisa, nokuchengeta nzira yavatsvene vake. Ipapo uchanzwisisa kururama nokururamisa, nokutendeka, idzo nzira dzose dzakanaka. Nokuti uchenjeri huchapinda mumwoyo mako, zivo ichafadza mweya wako. Kungwara kuchakurindira, njere dzikakuchengeta. Zvikurwire panzira yezvakaipa, napavanhu vanotaura zvisakarurama, vanorasha makwara okururama, kuti vafambe nenzira dzerima, vanofarira kuita zvakaipa, vanofadzwa nokunyengera kwezvakaipa, vane nzira dzakaminama, vanotsauka pamakwara avo, kuti zvikurirwe kumukadzi wokumwe, kumukadzi mutorwa unobata kumeso namashoko ake, iye unorasha shamwari youmhandara hwake, achikanganwa sungano yaMwari wake. Nokuti imba yake inonyura kurufu, nenzira dzake kuvakafa. Hakuna unopinda kwaari unozodzokazve, havasviki panzira dzoupenyu, kuti ufambe nenzira yavakanaka, uchengete makwara avakarurama. Nokuti vakarurama vachagara panyika, vakakwana vacha, vakakwana vachafambirapo, asi vakaipa vachaparadzwa panyika. Vanoita nokunyengedzera vachadzurwapo. Amen. Tikutoona kare kuti paunzwa mukadzi, asi haziye mukadzi uye watinofunga, mukadzi wepamasimbi, mukadzi wei ana chenzira vaya vaya, havazivo vakadzi vari kutaurwa. Pari kutotaurwa mukadzi ane ukama nani nababa, zvichireva mai wakatizvara. Muri kupanzwa? Tinofanirwa kunge tine ukama navo. Ivo ngavabuditsewo mashoko euchenjeri avanonzwa kubva kunani? Kuna baba. Nokuti naivo mai vakabva pana baba. Muri kuzvinzwa? Ndosaka pane nyaya yaAdhamu naEvha. Mai vakabva pana baba. Zvino vanofanirwa kunge vachiziva zvinoda baba. Muri kupanzwa ka? Kuti isu tigoziva zvinodawo baba, sezvo isu tichigara tina mai misi yose, baba tisingavaoni. Amai vanofanira kunge vachiziva zvinoda baba. Kuti tizive baba hatifanirwa kuvaona nekuti vanonzi baba mweya. Mai ndo vatinoona. Saka mai vedu ndiani? Chidzidzo cherimwe zuva ndichazokupai, asi munofanirwa kufamba makarurama. Yatimbobatai mashoko, yatimbobatai chete maproverbs iwawa, especially mabhuku eproverbs ekutanga tanga. Pane imwe proverbs yatingabata here? Proverbs 4 verse 1 to 9. Imi vanakomana, inzwai kurayira kwababa venyu, teererai muzive njere, nokuti ndinokupai dzidziso yakanaka. Regai kurasha murayiro wangu, nokuti ini ndakanga ndiri mwanakomana kuna baba vangu, mwana wakadikanwa kwazvo, mumwe woga pamberi pamai vangu. Ivo baba vakandidzidzisa vakati kwandiri, mwoyo wako ngaunatsobata mashoko angu, chengeta mirayiro yangu urarame. Zviwanire uchenjeri, zviwanire njere. Rega kukanganwa kana kutsauka pamashoko omuromo wangu. Usaurasha ugouchengeta, uude hugokurinda. Uchenjeri chinhu chikuru kune zvose, saka uzviwanire uchenjeri. Uzviwanire njere nezvose zvaunazvo. Uukudze hugokukwiridza iwe. Huchakuvigira kukudzwa kana uchihumbundikira. Huchapa musoro wako chishongo chakanaka. Huchakuisira korona inobwinya. Chinzwa iwe mwanakomana wangu, ugamuchire zvandinoreva, makore oupenyu hwako agova mazhinji. Amen. Saka takaverenga kunzi tinofanirwa kuwana uchenjeri kana tikahugamuchira, tikahumbundikira, takada kuhunzwisisa, makore edu achava mazhinji. Ndizvo zvinotaurwawo kumurayiro. Makaenda kune murayiro wechina unonzi chii? Handingauverenge zvangu panapa, asi ndinoziva kuti mune muchida kuti nditouverenga chete. Murayiro wechina. Murayiro wechina sezvatinoutora pana Deuteronomio, Mozisi akurayira vana veIsraeri kokupedzisira. Murayiro wetatu, sorry, murayiro wetatu unotaura uchiti usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usafugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zvuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Amen. Zvikanzi usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha haangarege kumupa mhosva unoreva zita rake pasina. Mumwe wetanhatu unoti zvakare, Kudza baba vako namai vako sezvawakarayirwa naJehovha Mwari wako, kuti mazuva ako ave mazhinji ufare panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Amen. Tichizvibatanidza zvose zvinotaura kuti tina baba mumwe chete, hakuna mumwe. Zvimwe zvose tikazvikudza zvinenge zvava zvifananidzo, uyezve ticharashika pakutevera baba kana tikakudza zvifananidzo. Baba tinongovaziva neshoko ravo, tinovaziva nezvavakarayira, ndizvo zvatinoudzwa naamai. Amen. Ndizvo zvatinoudzwa naamai, ndivo vakatizvara, ndivo vanotizivisa baba. Takatevera mashoko avo tina baba, tikasatevera mashoko avo tarashika. Tiri mudhenja yekunamata chi zvifananidzo. In fact tinenge tichitonamata zvifananidzo. Naizvozvo tinofanirwa kubatirira pana baba, tinofanirwa kubatira pane murayiro wababa. Murayiro wababa unobuditsa zvivimbiswa zvokurarama nokusingaperi. Ihwo upenyu hwatinotsvaga hwatakabatanidzwa nahwo pana Ishe wedu Jesu Kristu, hama yedu yepedyo. Takabatira paari, takanzwisisa dzidziso yake. Muri kupanzwa? Iye akauya kuzotipa chinzwisiso, wakauya uri uchenjeri hwatikanzi tinofanirwa kumbundikira pana zvirevo. Muri kupanzwa? Ko amai ndiani? Tinoda uchenjeri, tinoda kuziva baba, uyezve tinoda kufamba pamakwara avo. Ishe Jesu vanotaura kuti ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Amen. Nzira iri pachokwadi inotiendesa kuupenyu. Ifomula iyoyo. Ndichatozotaura mumwe musi pamusoro pazvo. Amen. Ko murayiro chii? Rudo. Murayiro rudo rupo pakati pedu isu pachedu vana vababa nerudo ruripo pakati pedu nababa vari kumusoro. Murayiro rudo. Tinoziva rudo nokuziva murayiro. Tinoziva rudo nokuutere noku rudo tinoruteerera nokuita zvarwunoreva. Ndiko kuchengetedza nokuita mirayiro. Kuiziva kwakanaka, asi mirayiro ngaive yakanyorwa mumwoyo medu kuti tisave nokuziva kuya kwokungopenengura magwaro, asi kuti pazviito zvedu zvinenge zvakatogadwa nekugaidwa kudhara. Muri kuzviona? Tinenge takatotungamirirwa kare. Ruzivo rwose rwemurayiro rwunenge rwakaunganidzwa kuti tizive nzira, zvekuti tangonzwa munhu achitaura totobva tangoziva kuti tofanira kupinda naapa. Takangonzwa munhu achitaura totoziva kuti totokwanisa kutoselecta, tokwanisa kutosarudza pakati pezvakanaka nezvakaipa, pane zvaataura tosarudza nzira yakanaka. Izvo hazvifanirwa kutitorera kana second kufunga izvozvo izvi. Shoko risati rapedza kubuda pamuromo pake tinenge tatoziva kuti ari kuenda nekupi. Uyezve isu tinofanirwa kunge takamira papi. Muri kupanzwa? Chimboverengai mirayiro nekuibatisisa. Vakakomborerwa, ndinorevesa kuti vakakomborerwa ivavo vanokwanisa kupaumba kutaura mirayiro iyi, nokuti vakaibata namavhesi acho ose. Vakakomborerwa vanhu vacho nekuti vakapuwa pfungwa naMwari dzekuti vabate zvinhu izvi kuti vagokwanisa kuzvitaura. Asi vakakomborerwa kunyanya vakapuwa nzwisiso, nyangwe vasingagone kubata mashoko aya, asi vachiziva kuti takamboanzwa achitaurwa kubva kuna Baba. Zvaanoreva tinozviziva, uyezve zvinodikanwa naBaba tinozviziva. Ndizvo zvatiri kubuditsa pano, ndiwo murayiro waBaba. Vanoita kunge vanhu vari kubuditsa mirayiro mitsva, asi vari kungoteredzera pane zvavakapuhwa nababa chete. Discipline, kurayira. Tinofanira kunge kuti takarayira munhu anoona zvakanaka zviri mberi, uyezve anofanirwa kusarudza izvozvo zvatinenge tarayira. Nyangwe nemwana watinozvara haazi wekungorova neshamhu chete, nekuti Bhaibheri rinopota richiti usabise shamhu yako pane mwana kuti agoziva nzira rai ramangwana. Zvikanzi musaregere kuranga vana, asi zvinonziwo Ishe wedu Jesu Kristu akauya achirova nyika nei neshamhu yemuromo wake. Naizvozvo haizingori shamhu dzatinotema mumiti umu kana mabhandi atinobvisa tichirovesa vana. Iwo muromo pachawo neshoko rinobuda mumuromo medu rinofanira kunge riri sweet kuna mwana, achiteerera, achivhura nzeve dzake kuti ateerere kuna baba kuti azive. Anofanira kunge achitarisa kwakuri achiti iri ndiro dura reruzivo, dura roungwaru. Nekuti vazhinji vakati vane ungwaru, asi zvavakadzidzisa vana vavo, ndosaka nyika imire paimire. Ivo vanoita kunge vakagara zvakanaka, asi zvavakasandudzira kune vamwe zvakakonzera kuti vanhu ava vazoita zvakaipa. Ivo pachavo vakaita kunge vakasungirirwa guyo pamitsipa yavo. Vakakandirwa mugungwa havangakwanisi kubuda. Ngatidzidzisei vana kuita zvinhu zvakarurama. Ngatidzidzisei vana kuita zvakanaka. Vana ngavade mashoko aunotaura. Vana ngavade kurayirwa newe. Hazvinei kuti vana vako nokuti dzimwe nguva uchaitwa mukuru pabasa, uchaitwa mukuru kana kukereke uku, uchaitwa mukuru kana kumakurukota enyika. Vanhu ngavade kukuteerera vachiti uyu murume anotaura ungwaru, hakuna mashoko akanaka kudai atinganzwe kumwe kusara kweuyu ataura zvinhu izvi. Nokuti une hubaba, hubaba hwako haubve kuna baba vako vakakuzvara, huri kubva kudenga. Iye Mwari ndiye watinofanirwa kutoodza. Mirayiro yakaita sei? Yakanaka, mitsvene, yakarurama. Mirayiro inopa upenyu. Muri kupanzwa? Zvirevo anotaura achidaro. Handei kuna Zvirevo kuti tinzwe kuti anopupura kuti chii pamusoro pemirayiro. Hatingarashi soko ka. Tofanira kugara tinaro nguva dzose. Zvirevo 7 verse 1 to 5. Zvikanzi mozoverengawo mega verse 10 to 15. Inoti chiiko? Tingoiverenga here ya, ya chapter 4. Chinzwa iwe mwanakomana wangu ugamuchire zvandinoreva. Makore oupenyu hwako agova mazhinji. Ndakakudzidzisa panzira youchenjeri, ndakakufambisa pamakwara akarurama. Kana uchifamba tsoka dzako hadzingapinganidzwi, kana uchimhanya haungagumburwi. Natsa kubata kurairirwa, usa Kuregedza ukuchengete nokuti ndihwo upenyu hwako. Usapinda pagwara ravakaipa, usafambe nenzira yavakashata. Uinzvenge usapinda pairi, tsauka pairi, upfuvure hako, nokuti havavati kana vasingaite zvakashata. Vanotorerwa hope dzavo kana vasingagumbusi vamwe, nokuti vanodya zvokudya zvezvakaipa nokunwa waini yokumanikidza. Vari kutaura varoyi, n'anga nezvimwe zvinhu. Asi gwara ravakarurama rakaita sechiedza chamambakwedza, chinoramba chichiwedzera kubwinya kusvikira pamasikati makuru. Nzira yavakaipa yakaita serima, havazivi chingavagumbusa. Mwanakomana wangu, teerera mashoko angu, rerekera nzeve yako kune zvandinoreva. Amen. Mashoko oungwaru atiri kunzwa ndazoverenga kusvika pa15. Notaurawo varoyi, n'anga, makororo, mbavha, mhondi, vaurayi. Igotaurawo pamusoro pezvokwadi yaIshe wedu Jesu Kristu. Zvokwadi haizi pamunhu, inowanikwa kubva kudenga. Ndiyo yatinofanirwa kuteerera. Kana tichigara tichirava mirayiro yake, hatingambove kure nechokwadi. Handisi kungoti eh, verengai murayiro chete. Iro bhuku iroro ibhuku reupenyu ramakapuwa. Bhaibheri rine hupenyu hurimo, rine hutsvene, rine kururama, rinoda kudzidzwa zvakanaka. Mwanakomana wangu, chengeta mashoko angu. Proverbs 7. Viga mirayiro yangu kwauri, chengeta mirayiro yangu urarame, nomurau wangu semboni yeziso rako. Uzvisungire paminwe yako, uzvinyore pahwendefa remwoyo wako. Uti kuvuchenjere, Ndiwe hanzvadzi yangu, utumidze njere shamwari yako, kuti zvikuchengetedze pamukadzi wokumwe, pamutorwa unobata kumeso namashoko ake. Amen. Togumira ipapo. Yakanga iri Proverbs kana kuti Zvirevo 7 kubva pavhesi 1 kusvikira pa5. Taverenga zvirevo yakawandisa. Murayiro wakanaka wakarurama mutsvene tinouwana kubva kuna Baba. Murayiro uzere nerudo, uzere nenyasha, uzere nengoni, uzere netsitsi, uzere nerudo. Kuti murayiro ushande panofanirwa kunge pane ukama pakati pemunhu ahuisa nevari kunzi vautevedzere. Kazhinji tinowanzoona kuti vanhu dzimwe nguva vanenge vasade kutevedzera zvinenge zvichirebwa nemunhu. Sei zvadaro? Nokuti munhu ari kuuya nemurayiro uyu haana kumira pachokwadi. Zvakafanana nehurumende yokwedu iyi. Munoona kuti vanhu vanoita zvinonyangadza havatongotongwa. Vasina mhosva vaita kaduku duku ndivo vanofira mumatirongo. Saka murayiro uyu hausi kubata tose. Uri kurakidza kuti isu navatungamiriri vari pamusoro pedu hatina ukama, naizvozvo hatingambova venyika imwe chete navo. Kana simba riri kuvanhu, vanhu vane sarudzo yekuti isu hatichada kuteerera vanhu ava, ngavachibva. Ivo havangazvisarudzire kuti vagarepo nokuti nyika ndeyevanhu. Nyika yakauya neropa ravanhu. Muri kuzvinzwa? Zvangofananawo nababa wakaipa. Kana wakaita baba wakaipa, mwana wako anopedzisira asisakuteerere dzimwe nguva. Kana kungoita mwana wokungorova misi yose, usinganyatsotaura zvakanaka, usingabuditse kururama kwako, mwana asingaone chaanofanirwa kunge achiteerera mirayiro yake yako iwewe, kana shoko raunotaura, panoita dambudziko. Ungazongozviti uri baba zvako, but unenge usisiri baba, unenge wava mhandu kwaari. Murayiro ngauve nezvivimbiswa zvokuti zvichava zvakanakira mwanakomana uyu. Ngauve wakarurama, ngauve uri mutsvene, zvichireva kuti panzira dzose dzatinorayira nadzo vana, nyange nepamusoro penyika ino, tinofanirwa kuita kuti tirerekere kune rutivi rwaMwari. Tinofanirwa kunge takavimbika. Tiri vanhu vakavimbika here kana chite? Kana kuti tiri kudzidzisa vana vedu kuva makororo, makororo sesu? Murayiro unofanirwa kutevedzwa navose, nyangwe navari kuhwisa. Ndosaka kuchizobudiswa kuchizobudiswa nyaya yekunzi corruption mukati menyika. Kana zvichinzi hurumende iri corrupt, vanhu vachiramba kuiteerera, vanhu vasinganzwanane nayo, ndizvo zvazvinoreva izvo. Kuti murayiro wakusarudza kuti wabuda mumba mani, hauzi murayiro iwowo. Hakuna zvakadaro, munotokonzera kuti vanhu vavenge murayiro. Murayiro haufanirwa kunge une rusarure, haufanirwa kuita kunge wakamedza fufuro kana hunokumanikidza mukati. Asi munoziva kuti vanohubata vehurumende yedu yeZanu PF vanoita zvose zvinonyangadza izvozvo izvo. Kana wakatongonzi Zanu PF, izvo zvakanyorwa pahumwe yako kuti uri munyangadzi, uzere fufuro, you are corrupt, hauna chinhu chakanaka chinobuda mauri. Zvichida ndosaka vaTsvangirai vakazotanga kuimba rumbo rwekuti chinjai maitiro. Vakanga vari right ipapo, asi pakashaya ane nzeve dzokuteerera. Vanhu vakava matsi, vakaisa zvitsiga munzeve dzavo. Chinzwai munzwe zvinoita murayiro. Pane mirayiro miviri yandinoda kukupai, mainstances emirayiro paunopuwa nezvaunozoita. Ngatiendei pane murayiro waSauro. Sauro, Sauro ndianiko? Ndiye Saulka, mambo wekutanga waIsraeri. Tinozviwana pana 1 Samueri 14 verse 24 to 39. Ini ndinongotaura sekunge ndinoziva kuti munoziva nyaya dzacho, sekunge imi munoziva nyaya dzacho. Ah, munozozviverengera 1 Samuel 14 wose kuti munyatsonzwisisa. Asi ndinotangira zvangu pavhesi 23 zvichinzi, naizvozvo Jehovha akaponesa vaIsraeri nomusi uyo kurwa kukapfuura napaBheti Aveni. Akanga atanga hondo apa ndiJonatani nomuchengeti, nomuchengeti wechi wezvombo zvake. Vakakwira vakarwisa vaFiristia, Mwari akavarwira akapindira pafaiti iyoyo akuparadza vaFiristia. Sauro navamwe vakazviona vakashaya kuti vanhu vanoparadzwa nei, kuzosvikira vaona kuti ah, inga hondo yakutopera iyi, isusu tisi tisina kupindawo kuti tirwise vaFiristia, yatipindei tinovaparadza, tinovapedzisa. Vakabva vapindawo Sauro navamwe, asi hondo yairwiwa naJonatani nomubati wezvambo zvake naMwari. Zvino pavhesi 24 panoti, Zvino varume vaIsraeri vakaziya nomusi uyo, asi Sauro wakapikira vanhu akati, Ani naani unodya zvokudya kusvikira madekwana, kusvikira ndatsivira vavengi vangu, ngaatukwe. Naizvozvo hakuna munhu wakaravira zvokudya. Zvino vanhu vose vakasvika padondo. vakawana uchi huripo pasi. Vanhu vakati vasvika padondo vakawana uchi hwoyerera pasi, asi hakuno munhu wakaisa ruoko rwake kumuromo wake, nokuti vanhu vakatya kupika kwaSauro. Asi Jonatani wakanga asina kunzwa baba vake vachirayira vanhu nokupika kwavo, naizvozvo akatambanudza muromo wetsvimbo yake yakanga iri muruoko rwake, akainyika muzinga rovuchi, akaisa ruoko rwake kumuromo. Meso ake akasvinudzwa. Ipapo munhu wavanhu mumwe wavanhu akapindura akati, Baba vako vakarayira vanhu kwazvo nokupika vachiti, Ani nani unodya zvokudya nhasi ngaatukwe. Asi vanhu vakanga vaziya. Zvino Jonatani akati, Baba vangu vanetsa nyika, chivonai henyu meso angu asvinudzwa seiko nokuti ndaravira uchi uhu. Ndoda. Amen. Itai ndoda. Tiri kuverenga 1 Samuel chapter 14 kubva pavhesi 24 kusvika pa39. Iko zvino tava pavhesi 30. Ndoda kana vanhu vakanga vatenderwa kudya zvavakanga vapamba kuvavengi vavo, asi zvino havana kuvauraya vaFiristia vazhinji. Nomusi uyo vakauraya vaFiristia kubva paMikimashi kusvikira paAjaroni, vanhu vakaziya kwazvo. Vanhu vakamhanyira zvakapambwa, vakatora makwai nengombe nemhuru vakazviurayira pasi, vanhu vakazvidya pamwe chete neropa razvo. Zvino vakavudza Sauro vakati, Tarirai vanhu vanotadzira Jehovha, nekuti vanodya pamwe chete neropa. Akati, Makaita nokusatendeka, ndikungurisirei pano ibwe guru nhasi. Zvino Sauro akati, Pararirai, pararirai pakati pavanhu, muti kwavari, Mumwe nomumwe ngaauye kwandiri nenzombe yake, mumwe nomumwe negwai rake, azviurayire pano, adye, murege kutadzira Jehovha muchidya pamwe chete neropa. Zvino vanhu vose vakauya usiku uhwu, mumwe nomumwe nenzombe yake, vakadzivurayirapo. Sauro akavakira Jehovha atari, iyo atari ndiyo yokutanga yaakavakira Jehovha. Amen. Zvino Sauro akati, Ngatiburuke titevere vaFiristia usiku, tivapambere kusvikira kwoedza, tirege kusiya munhu mumwe kwavari. Ivo vakati, Itai henyu sezvamunoda. Ipapo muprista akati, Ngatiswedere kuna Mwari pano. Sauro akabvunza Mwari akati, Ndoburuka nditevere vaFiristia here? Muchavaisa mumaoko avaIsraeri here? Asi haana kumupindura musi iwowo. Sauro akati, Swederai pano, imi vakuru vose vavanhu, muzive nokuona kuti chivi ichi chakaitwa nhasi ndecheiko. Nokuti naJehovha mupenyu iye unopenesa, unoponesa Israeri, kunyange zviri kuna Jonatani mwanakomana wangu, uchafanira kufa zvirokwazvo. Amen. Saka mabata nyaya yacho yose yato haiperere zvayo ipapo, inosvika pavhesi 52 but hatisi kusvika ikoko, mozozviverengera. Murayiro wakapuhwa naSauro wakanga usina chi kururama. Vanhu vanoda simba rokurwa, asi zvinoita sekunge mukuru ndiye avapedza simba. Ndozvakaita hurumende yedu yanhasi. Mirayiro yavo haina simba kuvanhu nokuti vanhu vanoona kutadza kwavo kwose kwavanenge vachiita nevanhu vavanenge vachipesvedzera kuti vatadze zvavo nebwoni vasina anombovavhurumutsa kuti sei muchitadza kudai. Mozoda kumanikidza vanhu kuti vatevere murayiro zvichakonzera kuti vanhu vanyanyotadza. Havangotyora mitemo yenyika chete, vanotyora mitemo yaMwari. Ndozvakuitika munyika medu, vanhu votonyanyisa kutadza nokuti utongi hunenge husina kupa murayiro chi yakanaka. Vanhu vakatozosvika pakuzodya nyama neropa yayo. Havana kutongodya huchi chete hwakanga hwataurwa naningiri, hwakanga hwadyiwa naJonathan. Vakazosvika pakutadzira Mwari vachitodya vachiita fasta fasta nekuti vachiziva kuti kune benzi rimwe ririkoko ringatirambidze kudya mutakwinanzvai. Regedza titongodya ipazvino nekuti tingafe nenzara panapa tikaurawa futi navaFiristiya vari kuda kuti tiuraya. Tinorwa hondo sei taziya nenzara kudai tisisina simba? Hurumende yedu inopedza vanhu simba nokuda kwemirayiro yayo isina maturo. Zvinhu zvavanongoona kuti havada kutsikirira vanhu. Vanhu havachisina simba. Vanhu havachada kuteerera. Pava nemukaha pakati pevanhu nehurumende. Patoo nenyika mbiri apo. Muri kupaona? Ndosaka muri kuona vari kuda kufosera chi Bill number 3 nokuti vatoziva kuti amukawa watovapa pakati pevanhu, hatichanzwanana navanhu, zvakadhakwa kare izvo. Hutungamiriri hunenge hwaita sei? Hwaipa. Pavaizviita vose muZanu PF vaifunga kuti zvinhu zvakanaka, hukuru, asi pava nemukaha pakati pavo nevanhu iko zvino izvo. Kwazvinosvika ndokwazvinosvika. Kuisi tingagoti chii? Murayiro ngauiswe wakanaka. Tarirai vamwe vanhu vakanga vari pane njodzi pane murayiro wakaiswa naNehemaya. Makaenda pane Nehemaya 4. Nehemaya 4 verse 1, verse 6 to 20. Inoverenga ichiti, Naizvozvo takavaka rusvingo, rusvingo rwose rukabatanidzwa kusvikira pahafu yokukwirira kwarwo, nokuti vanhu vakanga vachida kubata. Asi Sanibharati naTobhia navaArebhia navaAmoni navaAshdhodhi vakati vachinzwa kuti basa rokugadzira masvingo ropfuurira mberi zvakanaka, kuti pakanga pakoromoka podzivirwa, vakatsamwa kwazvo. Vakarangana vose kundorwa neJerusarema nokuvakanganisapo. Asi isu takanyengetera kuna Mwari wedu tikaisa varindi kuvarindira masikati nousiku nemhaka yavo. Ipapo vaJudha vakati, Simba ravatakuri vemitoro raderera, uye marara aripo mazhinji, saka hatigone kuvaka rusvingo. Vadzivisi vedu vakati, Ngavarege kuziva kana kuona chinhu kusvikira tava pakati pavo tikavauraya nokumisa basa. Zvino vaJudha vakanga vagere navo vakati vachisvika kwatiri vachibva kunzvimbo dzose, vakati kwatiri kagumi, Munofanira kudzokera kwatiri. Saka ndakaisa vamwe vanhu panzvimbo dzakaderera seri kworusvingo, panzvimbo dzakanga dzakashama. Ipapo ndakaisa vanhu nedzimba dzavo vakabata minondo yavo namapfumo avo novuta hwavo. Ndikatarira, ndikasimuka ndikati kuvakuru nokuvatariri nokuna vamwe vanhu, Regai kuvatya, Rangarirai Jehovha, mukuru unotyisa, murwire hama dzenyu navanakomana venyu, navakunda venyu, navakadzi venyu nedzimba dzenyu. Zvino vavengi vedu vakati vanzwa kuti zvazikanwa nesu uye kuti Mwari wakonesa kurangana kwavo, isu tikadzokera tose kurusvingo, mumwe nomumwe kubasa rake. Tati tinosvika pa20 riya tapa vhesi 16. Zvino panguva iyo hafu yavaranda vangu vakabata pabasa, asi hafu yavo vakabata mapfumo nenhovo nouta nenguo dzamatare, uye varayiri vakanga vari shure kwavose veimba yaJudha vaivaka rusvingo navaitakura vaivaka rusvingo navaitakura mitoro vaitutura mumwe nomumwe wakabata noruoko rwake rumwe pabasa asi norumwe wakanga akabata nhumbi yake yokurwa nayo. Uye vavaki mumwe nomumwe wakanga ano munondo wake wakasungirwa pachiuno chake, vakavaka saizvozvo. Muridzi wehwamanda wakamira neni. Ndikati kuvakuru nokuvabati nokuna vamwe vanhu, Mubato mukuru wakapararira, isu takatarangana pamusoro perusvingo, mumwe ari kure nomumwe. Papi napapi pamunonzwa kurira kwehwamanda, vuyai ikoko kwatiri. Mwari wedu uchatirwira. Amen. Basa harina kumira. Vanhu vakatora minondo. Rumwe ruoko rwuri pabasa, rumwe ruoko rwuri pamunondo. Vakaenda kubasa neminondo yavo vachiziva kuti tinokwanisa kurwiswa. Muri kuzvinzwa? Vachiita basa rekuvaka chi rusvingo. Vaivaka rusvingo nekuti rusvingo iroro ndiro rwaizovaponesa, rwaiita kuti hondo dzavo dzamangwana dziite nyore nokuti vanenge vakadzivirirwa nerusvingo pokutanga vozozvidzivirira ivo pepiri. Asi zvose tinenge tichiita kunani? Kuna Mwari kuti atitungamirire. Ko vangadai vakangoregedza kuvaka rusvingo rwacho? Havana kuregedza basa, vakaramba vachiita basa nokuti rwakanga rwuri rusvingo rwei? RweJerusarema, guta dzvene raMwari. Naizvozvo pose pane utsvene apa pane chekuita nemurayiro yaivakwa. Ava vari kuuya nekumwe ava vaida kuisa yavo mirayiro pakati pemirayiro yavana vai vaJudha. Asi vana vaJudha vakanga vakasimba kuti aiwa, tinofanirwa kuchengetedza mirayiro yaMwari chete pano. Ndiyo mirayiro yatichavakisa guta rino. Muri kuzvinzwa zviri kuitika? Ava vari kuuya vachiti aiwa, yatisei murayiro wechi wengochani, yatisei murayiro wechi wekuti vakadzi vanoita varume vaviri kana vatatu, murayiro weuhure, murayiro weupombwe, murayiro wemhondi. Ndizvo zviri kutaura. Zvikanzi asi vaIsraeri vakasimba pachinhu ichi, vakabatana vakati makaona zvakuda kuitika kana vanhu vanenge vachikurudzira vamwe kuti vaite zvakadai tikurumidze tavabvisa. Garai makagadzirira hondo yekurwisa vanhu ava. Murayiro mumwe waMwari ngaubate pakati pedu. Ndiwo murayiro werudo, rudo nehama dzedu nerudo naMwari. Uyezve kana uchitaura murayiro, kana uchitsiura munhu unofanirwa kunge une matsiuriro akanaka. 1 Timothy 5 verse 1 to 2 na 19 to 20 inoti kudiniko? Verse 1 to 2 inoti usatsiura murume mukuru nehasha, asi utaure naye seunotaura nababa vako. Vaduku uvabate savanun'una vako, vakadzi vakuru savanamai, uye vakadzi vaduku sehanzvadzi, nokuchena kwose kwomwoyo. Amen. Zvingade tsanganangudzo here izvo adiwa? Kwete, hatienderei pamberi zvedu tinobata vhesi 19 to 20 tinzwe kuti inotaura kuti chiiko. Inotaura kuti usagamuchira mhaka inopomerwa mukuru kunze kwokunge yawiswa nezvapupu zviviri kana zvitatu. Amen. Ari kunzi mukuru munhu ane murayiro wababa. Ndikuzvinzwa. Munhu woukama. Hazvina basa kuti ane 5 years, mukuru iye kana ane murayiro wababa. Avo vanotadza vanofanira kutsiurwa pamberi pavanhu kuitira kuti vamwe vagoyambirwa. E. Zvikanzi makatoona munhu one achitadza haasi oga, pane vazhinji vari kutadza. Tsiurai vose, hazvina kunzi vatukei bude kana kuti batai shamhu muvarove. Kungorayirawo kwakanaka kune rutsigo, kune kuremekedza, kune rudo. Mungazoda kuenda pane Proverbs 29 verse 1 to 2 inotaura pamusoro pekuti mwana anofanirwa kupuhwa shamhu, asi tati ishamhu yechi yomuromo yokurayira kwakanaka, kana paProverbs zvirevo 29 verse 15. Munhu haafanirwe kungoziviswa murayiro, anofanirwa kuziva kuti wakamunakirei iye. Muri kuzvinzwa? Pane vamwe vaizivisa vanhu murayiro but vasingazivisi kuti vanhu zvakavanakire chii. Vakatotora zvakanaka zvaiunzwa nemurayiro vakazvibvisa, vakangoti vanhu ngavave pasi pemurayiro chete, sezviri kuitwa nehurumende yedu iyi ichishandisa mitemo yavadzvinyiriri yana Smith kuti vapambe pfuma yenyika yedu. Ndivo vava vapambi manje, ndivo vatora nyika, vakutoona zvakanaka kuti vagovane nyika iyoyo nechi navanhu vari kubva kunze kuti vaidzosere kune vanhu havachada. Muri kuona huori zvaunoita? Huori unosiya pfungwa dzako dzava absolutely corrupt, hunokuremadza zvekuti hauzokwanisa kufunga zvakanaka, hauzokwanisa kana kufunga zvakanakira vanhu vako vechitema. Unenge wakutobvisa pfuma kubva kwavari uchipa vamwe vanhu vedzimwe nyika. Mungade kuverengawo Proverbs 23 verse 13 to 14. Hameno kuti inoti chiyo Proverbs 23 verse 13 to 14. Moverengawo Proverbs 13 verse 24 nevhesi 1. Proverbs 13 verse 24 nevhesi 1. Moverengawo Proverbs verse 12, Proverbs 12 verse 1. Ngatimbonzwai kuti Proverbs 23 ingati chii. 13. Usarega kuranga mwana, nokuti kunyange ukamurova neshamhu haangafi. Umurove neshamhu ugorwirwa, ugorwira mweya wake paSheori. Amen. I think ndozvainotaura, ndozvaanotaura maproverbs aya mazhinji. 29 verse 1 to 2 inotaurawo ichiti munhu wakarayirwa kazhinji achiomesa mutsipa wake uchaparadzwa pakarepo kusina chingamubatsira. Kana vakarurama vowanda, kana vakarurama vowanda, vanhu vanofara. Asi kana munhu wakaipa achibata ushe, vanhu vanogomera. Amen. Ndo zvinotaura Proverbs kana kuti Zvirevo 29 verse 1 to 2. I think ndakupai ma ana Zvirevo. Ngatimboendai kuna vaya vatambenge tichitaura kuti vanhu vakanga vobata vanhu zvakaipa kuna Mateu, kuMateu 23. Ngatitsvagei Mateu 23. Mateu 23 verse 1 to 5 inoti, ipapo Jesu akataura kuvanhu vazhinji nokuvadzidzi vake achiti, vadzidzisi vomurayiro navaFarisi vagere pachigaro chaMozisi. Amen. Saka munofanira kuvateerera muite zvinhu zvose zvavanokuudzai, asi musaita zvavanoita, nokuti havaiti zvavanoparidza. Vanosunga mitoro inorema voitakudza pamafudzi avanhu, asi ivo pachavo havadi kusimudzwa munwe, havadi kusimudza munwe kuti vaibvise. Vanoita zvinhu zvose kuti vaonekwe navanhu, vanotambanudza mafirakiteri avo uye vanorebesa pfunha dzenguvo dzavo. Amen. Zviri kutaurwawo kunyange nepamusoro pehurumende yedu, zvikanzi zvimwe zvinhu zvavanoita so ndezvekuda kungoonekwa navanhu, asi zvinhu chaizvo zvinoita kuti upenyu hwavanhu huite zvakanaka havazviite. Vanga vanenge vatove nechinangwa kana vakuita zvinhu zvekuonekwa navanhu, vanenge vatove nechinangwa chekuextenda chi kutonga kwavo. Muri kupanzwa apa? Inini handisi kuti muite tsika tsika nepolitics, aiwa. Ndingokupai mienzaniso nekuti mienzaniso iyo inobuda zvakanaka zvamunonzwisisa imimi pakufunga kwenyu. Vabati vedu ava vakangoita savaprista vanoda kumanikidza vanhu zvikuru, asi dai kuri kunzi pane mumwe mubati mukuru kupfuura ivavo akatarisa nyika, aivapedzera vose mujeri kana kuvasungirira. Muri kuzvinzwa? Nekuti ndivo vanokutokonzera kuti vanhu vatadze, uyezve ivo havaite zvakanaka. Ndozviri kutaurwa naIshe wedu Jesu Kristu apa pavhesi 1 to 5. Ko pavhesi 25 to 28 anoti chii? Ya Mateo 23 wakare tangoti jambi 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 jambi. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri, munopa chegumi chezvose zvinonhuwira zvinoti ndiri pa right verse here panapa? Mateo 23 verse 25 to 28, sorry. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri, munosuka mikombe nendiro kunze, asi mukati menyu muzere namakaro nokusazvidzora. Iwe bofu romuFarisi, tanga wachenesa mukati momukombe nendiro, uye ipapo kunze kwazvo kuchachenawo. Amen. Vhesi 27, mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri, makafanana namakuva akacheneswa kunze, anoratidzika kuva akanaka kunze, asi mukati muzere mapfupa avanhu vakafa nezvinhu zvose zvine tsvina. Nenzira imwe cheteyo munoonekwa navanhu kunze samakarurama, asi mukati menyu muzere nounyengeri uye nouipi. Amen. Izvi zvingadaro zvichitongotaurwa nyangwe navakuru vedu vekunyika yeZimbabwe. Kana ndichiti vakuru ndikureva hurumende yose nebato rose reZanu PF. Hatingazvitauriwo pamusoro pebato rose reCCC nemamwe mapato ayo nekuti dzimwe nguva haitiwo nekururama. Ndosaka vanhu vedu vari pamatambudziko akadai nekuti vanenge vachifunga kuti tiri kutungamirirwa navanhu vatsvene vakarurama, asi munozongoona kuti vanhu ava havana hanya nemi, vangone hanya nei nehomwe dzavo chete. Hama adiwa, tataura pamusoro penheyo dzesimba, tikati murayiro isimba ratinofanirwa kunge tinaro, ratinogamuchidzana kubva pane mumwe kusvikira pane mumwe. VaIsraeri vaigamuchidzana nemuromo kare, nokuti vakanga vasina mahwendefa ekunyorera kana mabhuku ekunyorera, nyange zvazvo pakanga pane bhuku rakanyorwa naMozisi nemascrori akanga akanyorwa akanga ari mumasinagogo kana kuti akanga ari kutemberi. Muri kuzvinzwa? Isusu murayiro uyu takapota tichiudzidzisa vana vedu misi yose, vanoubata, vanogodzidzisawo vana vavo kuita zvakanaka, vanodzidzisa vana vavo kuita umwari, vasingangoitira upenyu hwapasi pano chete, asi vachiitirawo upenyu hwekudenga. Namazwi iwawo mashoma, ndoti hama dzangu, chisarai. Rino rakanga riri zuva regumi namatatu rokuverengwa kweoma.